Ladies and gentlemen, ndauya zvekare nema-updates panapa ari kunetsa. Nyaya yandiri kusangana nayo panapa ndeyekuti zvoni President Emmerson Mnangagwa vari kuratidza kuti varesponda kuna Blessed Geza, but varesponda neaction chinyararire in a different way yaanga asina kutarisira, yekuti zvoni Blessed Geza muwo veteran nevamwe vake mawo veteran obvious vanenge vakutanga kuwana backup vachisimbisana ikoko. Iye ndobva kana pakatanga pamboiswa $200 ndobva adzoka Blessed Geza, ndobva aioppose akati mari yauri kutopa mawo veteran iyo ishoma and it's an insult kuti unzi uri kupa mawo veteran $200 inotenge chii. This time around vabva vatanga chimwe zvikanzi takutoisa mabohos nekuita dzimba dzekuvakira mawo veteran. Nyaya iyi muri yeZimbabwe ndakaitarisa haisi kupera zvakanaka, ende zvinhu kana zvichinga zvadai so ndogara ndakazvitaura ini kuti ndipo patinoti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. So kana uchinge watondiona wasvika panapa uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Nyaya imwe yandiri kusangana nayo zvekare ndirimo mumastreets imomo munoziva kuti isusu tiri vanhu venyaya. Pane nyaya yakanyanyisa kunetsa, nyaya yemakadbox, vanhu vakasungwa nemakadbox muzvipatara vanga vakachikoka maoko makumbo. So varakashi kana kuti team vanofamba nezvepropaganda vanosupporta kana kuti vanosimbisa nekudefenda ZANU-PF on social media vakatanga kudownloadawo on Google vachitanga kuti kune dzimwe nyika kuna UK zviri kuitwa one. I don't even know kuti pfungwa dzavamwe vanhu kana dzichinge dzakusvika pakudefenda nezvimwe zvinhu zvavanotoona kuti hazviiti, zvekutoti iye munhu akatonge mwana wake akaitwa izvozvo iye pachake hafari, kana kuti mubereki wake chaichaio akaitwa izvozvo the same yekunzi akuchikoka ruoko osvika osungwa necardbox, munhu iyeye I don't think kuti zvinomubata zvakanaka, unless kana vari vanhu vekuti pfungwa vanotosiya kuside vobva vangoti takungotamba according to the tune, because pane zvimwe zvinhu zvinotoona kuti izvi munhu ari nomo haafanhi kunge achisimbisa zvinhu zvakadai so izvi. And panapa ndiri kuona this guy ari kubuda ari kuti President Mnangagwa is back from Ethiopia where he attended his 30th summit. President Mnangagwa proves he is a listening leader, quietly nothing but public's concern, expect action soon. He is all about doing, not just talking. Saka province panapa vari is a listening president, and I don't think it's true, because if he is a listening president, what he must consider now, he must consider resigning or before or in 2028 vosiyana nezvema 2030 zviri kudaro, because people of Zimbabwe they don't want that, but vari kubudikira nevavo makomrade vavo ivo vavo zvavo vanhu vanozvitama vanenge vachiita makomrade vachidedza 2030 tikuada kuti vapinde vobva vauya vodzoka kuti vana veZimbabwe vari kuti zvoni tingati rambai muchikontinya makadaro. Saka inini zvangu it doesn't make sense to me kuti zvinzi vanzi he is a listening president. I don't think so. But ameno pamwe kwamuri zvinokwanisa kunge zvichimeka sense, because hazvisi zvese vanhu mafungiro edu haafanani, vanhu tinofunga zvinhu zvakasiyana siyana panapa, mafungiro edu haafanani. Ndo nyaya dziripo muri yeZimbabwe. Handisi kuzivawo kuti imimi makatarisawo nyaya idzi muri kudzoonawo sei, ameno kuti inoperawo sei nyaya yana Blessed Geza iyi, ibiri kuti payava akapo katombotaura kavamwe vaiti Blessed Geza uri kunonoka ita fast chingoti tira gagagaga zvifambe pakaipa. Regedzai ndikusiye muchiteerera maaudios ari panapa, mozondudzawo zvamuri kufunga in the comment section kana muchinge mapedza kuteerera. Ndine about 14 points dzandalista pano dzekuti iwe uri muZimbabwe ukazvibvunza wega shuwa unonzwa simba rekuti sei uchifanira kupinda mustreet. Ndochikumbura kuti mupfeke mabhande enyu maseat belt maZimbabwe enu muteerere kuti sei tiri kutaura kuti ngatimbosapota zviri kuitika apa. Number 1, mabasa hatina, it's over 90% unemployment muZimbabwe. 10% ndo inoshanda muya of which is ZANU-PF. Mwe kwese kungwafa hapana zvinobuda. Mvura number 2, imvura haibude pamapombi. Chavo kutotiudza kuti wada kuti muzvibhorani mabohos apa wakabata nyika ichibva kuna Smith yaiita kuti tiwane mvura mumapombi, yotochera kutotora kuendesa kure kure kwete kufambisa nyika. MuSouth Africa mune mabohwe iyo kwavari vari kuti vari kugona seZANU-PF, hatizvidi izvo. Number 3, mushonga mahospital hatisisina, kunyanya benzi Trump iri parakapinda rakutoti ma-ARV nemafamily planning asatouye
kunyika kwedu. General K chai titori pama1. Accident yakaitika, muri kuona vanhu vari kupfeka macardbox vachisungwa sekunge vakompensate plaster. Number 4, magetsi hakuna, which means hatirikwanise kana kumanufacture candle kana sipo chaiko, because most of the time magetsi kunenge kusina. Number 5, mapensioners ari kuhura iko zvinezvi $50 zvaane gore zvichiitika izvi. Pamwe pese apa vanga vachiwana $20 kubva ndisikakanganisa, I think kubva 2011 vanga vachiwana $20. Zvinowanikwa zvinove chishamiso nekuti ivo mapensioners pavakashanda nguva yose vaisa mari yavo iri $US. Asi ipapo apa pakangouya cheZANU-PF nekungochinja zvinhu, hambiloti vakavakonvhetera sei mari dzavo, iko nezvari pama$50 kutaura kwandiri kutaura uko. Vana veZimbabwe ndini Ma1 chaiwo, ndinogara ndakamira nemi ndichitaura kumaYouTube, comrade Ma1 chaiwo. Number 6, Zigari Cross kunze kwenyika. After all, ZANU-PF inoramba ichingochinja currency gore negore ichipiwa mazita akasiyana. Hazvitibatsire chinhu. Tinonida kuti tiproduce something else munyika medu kuti tiende mberi, so that kuti mari yedu yemunyika iende mberi. Number 7, isu semaZimbabweans taama national orphans. Pese nepese tinowanikwa tichingonzi maZimbabwe nayo, tichikotonzwirwa tsitsi nevanhu pamwe pacho tichitotukwa, zvatinowanikwa tisasadi munangaga waenda. Number 8, petrol chaiyo haikwanisike, it's very very high. Apa ndio inoita kuti economy iendere mberi, kasi petrol yedu inodhura. Apa yadhura kudaro, it's not even 95 grade. Ipetrol inopinda pamalawn mower paya, zvinotowanikwa zvichinyadzisa. Number 9, maminerals edu anobiwa day in day out. Zvinowanikwa zvichinetsa chaizvo kuti kosei vana chaivo vasikaendeswe kuzvikoro mahara, esi maminerals aripo muzvipatara musina chinhu, mapensioners asikawane chinhu, mawolvets asikawane chinhu, kasi maminerals aripo. Number 10, judiciary yedu chaiyo iri biased ndeye ZANU-PF. Inowana kuti tabirwa maelection inosunga vanhu vasina mhosva, majob sekala anani, you can mention, kasi kwavo hakuna anosungwa. Number 11, kana uchinge wakabarwa muna 1990 kuzosvika vachazobarwa kusvika 2020, you are not prone for pension because you never worked in Zimbabwe. Unenge uchipiwa mari kutori pension yapa kudini pamberi apa iwe usina kumbozoshanda. Ndongera ndasiya vamunangagwa vachita mutapa yavo isina nebasa rese nanashoni wavo vaya. Haufu wakaqualify wachemberi. Unenge utori hure rechemberi, hamnoti unenge uri chii. Nekuti chinokuwanisa mari unenge uchita sei, uchitengesa madomasi kune young generation ichitengesa madomasi. Sorry kuti ndashandisa zita kuti hure, but ndo zvinenge zvapo, unenge uchiitei iwe sechemberi. Number 12, masoja, mawolvets, mapurisa, macivil servants haasi kutambira zvakanaka, zvekuti haafodi kana kutenga kana Benz kana BM chaiyo kana imba after vashandira nyika. Kunze kwenyika kwese uko, South Africa, Namibia, Mozambique, Zambia, ukatasama masoja avo, mota dzavanodhiraivha unofunga kuti ndedzebasa, apa ndedzawo chete. Zvinonyadzisa. Number 13, nyika musisina ndege, tourism, matreni kana free education chaya haikwanisike kuwanikwa. Zvinowanikwa zvekuti kana government ichinge yakamirwa nemutungamiri chaiyo zvaifanira kunge zviriko. Number 14, hatisisina na OK nemamwewo mabig shops atatinawo munyika medu. Zvinova chishamiso chaizvo hazvikwanisika kuitika. Kana chipi nechipi chinokwanisa kuti chirimwewo chingozoitawo production, tizoti tinotengesera kunze kwenyika, akave maruva chaiwo hatichazvikwanisi. Naizvozvo ndambokupaiwo 14 points dzekuti kana waudzwa naGeza kuti pinda mustreet, uchaziva kuti chauri kupindira mustreet chii, nekuti uya Ma1 chaiwo akutaurira.